ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutendera uyezve neimwe inozokuti ishamisei yandasangana nayo yanga iri an article. Saka inini regai nditange ndaisa disclaimer yekuti nhau iyi ndaiwanawo pane inonzi Harare Scandal. Saka handizokuti nhau iyi inhau yeshuwa yakati haisi yeshuwa, asi ndaiona ipapo yakanyorwa searticle. Zvikanzi meet Chanel, who is 4 months pregnant with her father's baby. So the famous Chanel, who has been trending on social media this whole day, has finally been reviewed. Her picture is circulating on social media after she snatched his stepdad from her mother. Against a disclaimer, ini now andisani ndasangana nayo ndakazvimira ndangona iri article yakanyorwa, saka handisi kuziva kuti iri kutenderera kupi uyezve kana kuri iri video yaitwa handisi kuti ividhiyo yachaitwa kupi, kana iri post yange yanyorwa kune imwe group handizivi futi zvakare kuti ipeji ripi kana kuti group ripi raiswa nyaya iyi. Ndobva ndachirega ndiverenge kuti ndizwe kuti chii chakaitika naChanel wachoni. Zvikanzi she is currently 4 months pregnant with her father's child and she is happy with it. This came to light after her mother breasted them during the act while she was coming from the church. The mother, who is currently reported kuti vakashaika after vakomita vakazviuraya, had posted the news on Facebook. Chanel also responded to her mother with a ghost account on the Facebook page. Her mother had posted the story. Harina Star page rachoni. Check a reply below as we review her identity. Kutanga indona sokuti ndo zvakapostwa nani? Handisi kuti ndo zvakapostwa na uyu iye musikana here. Zvanzi kutanga ndinoti ndini Chanel. Zita rangu repa bhuku hamufe makariziva. Ndo saka ndava ndiri ghost. Salomu uri sewe, handisi kuti Salomu wacho zvakare ndiani. Like I said, ndachionawo ndichitenderera ndikati kune nyaya yakadai iri kuitika pamwe ini haisati ndaindi yasvikawo mujema kuti handisi kuti peji racho nderiphi rakanyorwa nyaya iyi. Zvikanzi Salomu uri sewe zvako uri yekera chaiyo yemunhu stupid, haufunge unoposta nyaya dzausingazivi sei. Handiti kwadzakatangira ningi wako hauna life iwe unongo approve zvausingazivi. Salomu wacho handimuzivi, Chanel handimuzivi zvakare. Zvikanzi yes munhu anyora ndimai vangu I'm coming back for you. Vakadzi vasingafunge kwana data rekunyora nekuposta zvisina basa noti ndokutyai. Imi muri kukomenda ndaona 2700 comments in 1 hour muchinzwira mai vangu tsitsi. Muri makudu chaiwo, don't worry ndiri kudzoka soon. Muchandiudza zvakanaka muri mboko mese mofunga kuti mogona kutaura ndoda kukupedzerai nhasi maikirai vanhu. Nani neuyu Chanel wacho ndofunga ukurehwawo kana Chanel. Admin manje ndofunga Salomu Nikijani Mashiri wacho ndobva adzosera Chanel yazvikanzi hey iwewe ndiwo wandiri kuda kugadzira size, just give me only 1 day. Haunyari 20 years ndidzo dzinokopa kuita zvinhu zvakaita seizvozvo here. Patukwa munhu saka ndogumira ipapo ndoshandokwanisa kuita sei kutoti ndangosangana nacho, asi handisi kuti peji racho chaicho original mapost original kwese kwazvatangira handisi kuziva kuti ndekupi, handikutora nhema, asi nyaya yangu ndishamisawo. Handiti ndokwanisa ngoti yangu ndishamisawo kune avo vakaiona tofunga ichitendera. Tobva ipapo tochiinda panhau zvakare imwe list rabuda. Pakupepa ndamboita imwe video ndaisa list yetop 100 under vanhu vari 40 years rine repeated names namwe vakashaika zvakare. Tochibva ipapo toenda zvakare pane rimwe top 50 richest men in Zimbabwe. Ichi chindachoenda kwanikwa budiplot mako, asi pane chibracket chaitwa sokutoti zvered up to now. Like I said, vanhu vanapona kutop 100 kwakwera vazhinji vacho handivazivi. Ndo zvimwe chete ne list yetop 50 richest men in Zimbabwe. Pane paiswa brackets kubva panumber 42 kusvika panumber ndona sokuti 48. Handizivi kuti purpose kana kuti reason yebracket iro ndeyerei, kuti vanhu vane ukama here, ndivana bhuti here, vakwashana nevaroora here, kana kuti ndivana tezvara nevakwasha, kana ndivana tsano, kana kuti best friends, kana kuti enemies, kana kuti machi I don't know. Asi rega imbotanga ndadanzira kuti pavanhu vanyorwa pacho top 50 apa ndipo
ndopota nchiverenga nchitautiwa ndoziva ndivanani tunoti inini ndoziva anga ndakazvimirira hangu ndiri mudzepete kudai hazoziva kuda noziva vese vari pa50 apo. Number 1 anganzi Steve Masira check ndomuziva, Philip Shangwa ndomuziva, Shingi Mtasa handimuzivi, Moses Chingwena handimuzivi, Emmanuel Makandiwa ndomuziva, Dr. Guramatunu handiwazivi, Ona Mkushi handimuzivi, Ezekiel Good ndomuziva, Adam Motsi handimuzivi, Dangi Mnadzi handimuzivi, James Makamba ndakangohwa nezvake kuti ariko anonzi James Makamba sikagandise 5. Singi Munyesha ndakanzwa nezvake zvakare tapachi panumber 6. Anonzi Alex Jongwe handimuzivi, Dr. Johnny Mangudya handivazivi, Isa Mupfumi handisi kuti ndiye murudzi wemabhazi kwamupfumi here kuti asiri saka nganingomira ndiri papo. Tawanda Mutyebere handimuzivi, Tawanda Unyambirai handimuzivi, ndakamba research yake after ndamboita aita mudonatere ndofunga kuti ndofunga ndokumaloya ikokoko kana sikareshi. Farai Matsika handimuzivi, Philip Mataranyika handimuzivi, Farai Rozi no, Edward Manika no, Addington Chinake no, Prophet Walter Magaya ndoaziva, Kenubaiwa no, Kuda Chagwirei no, Tafadzwa Chigundu no, George Manyere no, Walter Kambwanji no, Richard Murimi no, Sam Jena no, Superman Duanzira yes, Gideon Gono yes, Chenda Pananzi John Mushayavanhu no, Frank Buyanga ndakata zvokuhwane zvakasana munyatsa kumuona kuti akaita sei sikagambo muedha. Exodus Makumbe no, Farai Mutangamira no, Imeni Wafundira no, Francis Nhema hazvizi kuti ndoupiwa choni kuti ndoita zvekuita zvepolitics ekati kwete saka gambopoza futi. Miss Zodwa Mutunzi timisi kava apa panzi top 50 richest men apa ndobva panzi Miss MS zvinoreva kuti uri mudzimai Zodwa hasi Zodwa unokudai uyu kuZimbabwe wedu uyu Zodwa Mutunzwi apinda pa amongst the men. Now number 40 Miss Divine Ndlukula Miss again vapinda pa number 40. Saka ndozoti zvazvifamba sei kuti vana Miss havapinde pavarume apa. Handiti Jane Mutasa uyu handimuziva kuti ndiani asi Jeni yoita sekuti zita rechikadzi kuda riri kwese kwese. Miss Pindi Nyandoro another Miss zvakare vechi3 kurava kuti vakadzi vatatu vapinda palist retop 50 richest men in Zimbabwe. I don't know kuti this Miss Zodwa Mutunzi, Miss Divine Ndlukuma na Miss Pindi Nyandoro kurava kuti vane mari inonhwa mvuri here zvokuti vabva vanzi vaite sei vakwane pa top 50 ndosaka kuda vapinda pa amongst the men. I don't know. Ndiye mberi zvedu toenda pane mumwe anonzi Happy Mapara handimuzivi, Cuthbert Dube handimuzivi, Bernard Wekare handimuzivi, Sylvester Ngumi handimuzivi, Godfrey Manambara handimuzivi. Chambu Chiwanza, I heard of this guy ndofungawo mukutaura taurako. Nikivingirai handimuzivi, Albert now handimuzivi. Handiti saka ndogona kuti pa top 50 vanhu vangu vanokosa kuita 14 vandokosa kuita sei vandikambosangana navo ndichiverenga nezvavo kana ngoona mavhidhiyo akasiyana-siyana kana tozoisuwo vamwe zvakatikonosa Zodwa futi uyu ndomisa panumber 15 so zvovakwalifya kuinda kutopu yekera yevarume ikokoko vakwalify. Ndikati zvina kushata chega tigona kuti vamwe vari kuti chii pamusoro pelisi zvikanzi come and explain ndimunonyora mapepa angu zvikanzi zvinodhaka zvawandisa. Munhu akaiswa panumber 25 uyu dai ari mutop 10 list iri ifake. I think someone is making this trying to stay up people. Haasi kuziva kuti vanhu vane hasha kunze uku. Nai budipuloti mako hazvina kunzi richest men here ko vakadzi varimo avo. I guess their money is ichi dzine mabhora zvakare kuti vakusvika pakwana kusvika palevel iroro. I want to know the editors, who are they? Handiti bogus. Ko vakadzi avo varume vari futi here kana kuti chichikuitika pasina zendi motaura zvemari ko vanoswedera kukura pasocial media varipi nekuti kune munhu akaita sekuti munhu wamwari kwaba manga asimo toenda pana Briginimbi vanga vasipo ndo vandachitosa
Ko where are they vanhu vanonzi vane mari nemumvuri zikabiti zvikanzi where is our boy Ginimbi kana vana Bhuti Magaya vari pachi pana pa23 muzimu sika muna Mubinga nevamwe avo vamwe ndokuti dzokera kuchikoro nguva ichiripo zvokwadi ko Ginimbi naBhuti Chivhayo varipi. This is murabhisho hazvipei mushe chingi munyeza wapera uyu kana kuti waita handisi kuti angada kuti chini ko vana misi vave kutsvageizve pakanzi chestman ngavangosiyana nawo nezvemalisti izvi. Who is even the editor? No proofreading kana researchers basa ravo nderei? I don't know. Vamwe ndovakuti zvakare top 51 tribe izi zodwa mutunzi amen inani po 1 nevamwe tot Ginimbi ko kana kuti twabamwe varipi. So here is the big question. Who is an influencer? We don't know because influencer who influences. It looks like it is the season of the lists. I miss out again. Deep Mike Tashaya Awachaj. Shrikan's 43 and 46 are my former bosses. I guess I'm a common denominator. My work paid off. Nivamo. Shrikan's today I learned that Zodwa is a man. I didn't know that Zodwa is a man. This is Muichikofuta Atikurane. They should put contact details to make life easier for us. Slay Queen job much made easier. No point for research. Mongo tora pa list mono who is this person? Mutanga to say utomud chaka. And where is the CEO of Send2? He was not even on the list. Influential. His name is not even on the list. Why? Pa number 39 to 42. Vatrasa thought list in the richest men. Why by Savakazi? They should read as known by the people compiling this list. Nokuti atikura nema. Nakushata. Zvikanzi ko Sukoti ari. Sukoti ndiye uyo akabuda achisa aikira zvipisi zvikodokodo zvegoridhe nemazimari anga akasara. And akanyora kuti Sukoti nedei rachoni vakanyora zvavo mazimari ma20,000 ma40,000 US dollars. Hazvina kushata. Zvikanzi where is the guy? Nokuti unokwanipa kupinda pachi. But top 50 richest people in Zimbabwe vanhu vava many vachoti zvina kushata saka vanhu vamwewo havasi kurifarira zvavo lists kana ngoti chega ingozvitaura ndikati zvina kushata chakubate zvakare pachikamu chinotevera.